Today we are using a train, we are using a railway mode of transport. This is railway mode of transport. So yeah, now saying, let's go inside. So guys, as you can see, ndakufamba kuenda kunotenga tiketi rekuti inini ndikwanise kuita sei kupinda mutrain. Kutamba kutaura pachinyati. Anyways guys, apa takunotenga tiketi rekuti tipinde mutrain. As you can see, ndikukwira mastairs. As you can see, ndiri kuenda kunotenga pacounter apo. As you can see, ndiri kuudza vanhu kuti ndikunotenga tiketi retrain iro. So guys, I got main story times comings, heartbreaks, chakudzai. Uye zvekare vanoda kuuya kuSouth Africa vaya vaibvunza kuti nasi kuSouth Africa, uye vanoda kubvunza kuti mabasa makamawana sei kuSouth Africa. Tine mastory times ari kuuya zvekare. Just drop macomments kana muchimada in the comment section. Kana vanhu vakawanda vatauri kumada, then we will tell you pakati pedu munhu wese achataura kuti akauya sei kuSouth Africa uye akawana basa sei. So yeah, stay tuned. So man, I just look at my ticket now. Saying, how much? 5 rand. 5 rand only. Yeah. 5 rand. Yeah. I don't know. Imagine man. 5 rand only. You know man. Saka iri raiva zuva rangu rokutanga kushandisa chitima. Ndaifara chose, ndaifara singaiti. Ndakati munovhairwa vakomana ava kuti nhasi ndazoshandisa chitima varume. So apa guys, stay tuned. Muchaona ndineni kusvika video ripere ndichishandisa chitima kwokutanga muupenyu hwangu. That's my ticket. 5 rand only. You know this ticket costs 150 rand if you use Uber. So apa guys, train abva yauya, so tavataka kumhanya nopinda train very fast because tandanonoka. Yo, luckily tasvika kumabara. You want to see the office? Aiwa hamawe, rega vakuru vakati majichimbo anofara musi wafakondosiso. Zvokwadi chomusi uyu ndakachirangarira, ndinonzwa masvani kongonya kutasana kwakarambana. Chomusi uyu chakava chisonekwe mudzi webwe. Aiwa, zvionerei mega ndichienda. Hey man, my G there. Subway. So this is my guy who's always behind the camera, and I'm gonna put his channel. Where do I put it, my G? To subscribe. This corner, ne? Yeah, let me put it in the screen here. Yeah man. This one is a dancer. Aiwa, vakuru ndo vakati mwana asingachema anofira mbereko. Saka zvichemo zvoita zvinzwa kuti Ghetto Boys manya kutsvegera. Zvinotanga chikupai content every day, zuva roga roga rakasvitswa naMwari. Nokuti kuenda umbangu kudzoka umbangu kandiro kachiendawo zviri kunobva. So guys, iri ndo rengereso rangu rekutanga kushandisa train. Ndaitongofunga kuti pamwe train tichawana kune chitima chaicha chinobudisa hotsi. But I was surprised and shocked, man. This train was so beautiful, man. It was so clean, and everything about it is modern, man. Train ramai manje. So apana conductor pado, matickets unotenga ku office, then unongokwira train yako. Kana wakakwira train uchidobukira munzvimbo dziri padhuze unokwira mahara aubhadhara. Unongobhadhara kana uchipinda mutown jet. Pafunge guys, mahara egega. Wakada kukwira kwaenda kana kuri kuZimbabwe, wada kuenda kuHighfields, wada kuburukira kupi kuMbare mahara kunze kungochipinda mutown jet. Guys, ndakafara right guys. So apa ndakuti if you want to buy some sneakers, hit my DM. Ndinotengesa bhutsu dzakanaka singaite original Air Forces, Jordans, chichichichi, but that's not the case. So apa tenge tasvika imo unonzi muMaitland, tanda kumira pachiteshi paMaitland. Saka ndakubvunza mufeso wangu uyu kuti saka vanozoziva sei kuti uyabhadhara nguye kana kuti haana uyamodzwe padhuze. And they're going to ask you at Capetown station. When I'm going out? Yeah. What if I just jump and go outside? Yeah, you can't do that. How? Because there will be security and everything. So what if I don't have a ticket? You just let me go? No, they will make you pay. Huh? They will make you pay. They are default desk there in Capetown. What if I don't have for money? Now they will arrest your ass, bro. But it's a crime to go. No, it's not a crime, but they will arrest your ass. Why did you use the train before? Why did you even use it? Why did you go to town once you're broke? Yeah, man, I wanted to ask Ashley. There's no shot. You're so cool, man. Yes, man. So cool. Guys, actually, this is my first time using a train. I wanted the train, I think when I was 2 years old in Zimbabwe. There's no train that used coal. Do you know a train that used coal? That was Yeah, like a steam This train. one is so quiet. Even this one is better than Zimbabwe cars. Because Zimbabwe cars and make more noise than this one. Instead, you
train. So Yeah, electric train. Yeah. That's what I meant. So so guys, here's the show story, man. If you are cheating on your partner, or if you are sleeping with many partners, you're gonna end up sleeping there. Show them way. You're gonna end up sleeping there or here. Okay, I don't know if there's a single over there. You're gonna end up sleeping there. Yeah. What are those? Don't go for sleepovers. Those ones you'll have to read again. If you go for sleepover, you're gonna sleep there for yeah. So apana ndakutoratidza hangu feso wangu makuwa ainge akatikomberedza nekuti treni yanga ichipfuura nomumakuwa ndo mune njani yacho kwainopfuura nako zvakare. Saka ndakutsanangura mufeso wangu zvangu kuti kana uchijola kana uchiita zvemujolo uchiita zvekuchita patina yako uchiita zvekuenda kumasleepovers kune munhu asina kukurora iwewe semunhu asingatye sleepover semunhu asingatye kurara semunhu asingatye kuita sleepover something ndokuchapedzera wararo ndokuchapedzera kwava nomubhedha wako ndokuchapedzera wara forever and ever ndokusingaperi ndokuchapedzera warara zvekare usina munhu anokubata sarend kana munhu anokubvunza rend uchapedzera warara ikokoko kumakuva ikokoko ndokwainozozokuperera tinyaya yemasleepovers at the end shiri inozongofa ndokwainozongofira ikoko shiri ikoko yonorara ikoko ndokusingaperi. Capetown Cruise. So guys, I'm gonna show you our journey. I'm gonna show you where it's stop. Is it gonna stop anyway? Yeah, it's gonna stop on every stop station. Stop station. So how many left? 4. Yeah, this is the second one. Third one. No, second. Second one. So we are the second one now. The first one was Tonto. Okay. So The second one is Mutual. So what if you jump there? Let's say it stops here to drop some people in, then you jump outside. Yeah, it's just gonna go because this door is 10 seconds. Alright, count. So apana ndakubvunza feso wangu kuti onesha kutreni yakamira painovhura madhoza ukangoburuka zvako togonda kwira pambudzi paraundabout papa yonomira paZBC ndongoburuka zvangu ndisina kubhadhara vakomana vanozviona here kana kuti vanoita basa rechinazvo nekuti madhoo aringofurika sesu takatogara pamberi pedhoo akati shamwari unoona kana uri local chero pawakwira chero pawasarira aubhadhari local so wanga achiti dhoo iri rinoverenga iro 10 seconds kana raona kuti vanhu vabuda after 10 seconds then irovhara saka ndovanga chiti shamwari verengaone kana pasina movement vanhu vari kubuda nekupinda kuverenga 10 seconds one unoona madhoozi anoita automatically close dega inotoannounsa iyo kuti taakufamba tave kuenda inobva yavharika madhoozi saka kana uri lokari hazvina basa iyo ikamera yanga achindiratidza kuti muno haukwanisi kurobwa haukwanisi kubudisiwa futi nekuti mune macameras uye zvekare mune magadzi anenge achifamba imomo achikuchengetedzai sezvamuri kuona mukadzi ari kufamba uyo up and down she's one of the guards. So kushandisa train chinhu chakanaka kwazvo muSouth Africa. So this one is so nice, man. There's security in the trains. So you guys, the guy who was saying the people that get robbed, you're lying, man. You're lying, man. You wanna paint this train black. This one is the safest plane ever. Is it a plane? Train. Yeah. But this one seems like a plane because the way I'm so comfortable, the way I'm so comfortable is so comforting me. So I think we're gonna be town in 20 minutes time. Yeah. So it's delaying here. I don't think it was going to stop like kudiko mofutibvire apo mofoda ngozama kuti kuendawo isinomirawo nguva yakareba supa basi pedu payatipika iyo yaramba yakamira panapa iyo yakundipindura kuti itsimutyawa hamira kuti itsimutyawa ndochii but iyo ndikutaura kuti hasife apa yamira nguva hombe kuida ngoita 5 seconds yangu titora nekutovhara madhozi zvisina yazvo apa tata kukontinya nerwendo rwedu kuenda kutawuni tasanasira redzinge 10-15 minutes kuti svike mudhorobha apa apa tiri kufamba apa ndiri kumuti varatidzi iri kunyorera zviteshi zvaichazomira zvinoteera apa ichamira muSalt River ndoimwe bus-stop yekupedzisira ndoimwe bus-stop ye2 dzasara kuti titore vanhu topindemo muSalt River topinda muStop topinda mutawuni aya ndo matanewa ekuti vakomana vanokubata madrugs so pasi pemabhiriji vanokubata ipapo so apa ikutoro tabva muMidland takunopinda muSalt River tabva muSalt River tichanopinda muStop kuti vatachipinda zvedu mutawuni aiwa rwendo rwachona ruri kufaya rwendo rwacho ruri kunakidza kwazvo tiri kufamba treni iyi chatondishambisa chekuti inotomhanya kudarika dzimotikari nekuti ukaenda nevakomana vedzimotikari sezvamakuona kuti ava muSalt River ukaenda nevakomana vedzimotikari ava hausviki vakomana vanonga vachingorodha vakomana vachona vanongomiramira murodhi
womboti angoita mushikashika unoita gore rose rimudzira. Saka train yakanakira kuti haina traffic, uye chakanyanya kunakisa patrain ndechekuti i5 rand only mwedzi wese kuenda kubasa. Unoda iyo 150 rand chete, unongotenga tiketi rako ka1 ndiwe unongotepesa kupinda nekubuda kupinda nekubuda. Uye zvakare haulimitwe kunzi uda kuenda kupi nguvai, wakada kuswera uchienda kutauni nekudzoka zuva rose zviri kwauri iwe udonga munhu, nokuti 150 iyoyo inokamba zvose. It's so cool. It's not where you see us. You'll be in the forest, bro. Yeah, they clean the side there. It's so nice there. They cut the grass. It's pretty. They're always So apa ndakanda kutodzomo wangu kuti South Africa zvairi nzvimbo yakanaka chose. Chimbotonoziva kuZimbabwe kana uchifamba netrain havakate uswa masaidi menjanjumu, havatombobvise kana china masaidi mo, mune makazara zvizvi, unenge uchitofambira musango chemo. Nditori memba rimwe gore ndakatombojiwa ndakatombofa neshumba, ndafira chitima chafira mudondo chemo. Tosana mutsanangu kuti kuno zviri nani, vanotombocheka uswa, kuno zviri nani, vanenge vakatonyasometina zvakanaka. KuZimbabwe zvakangoma hazvo. Zvondirangadza gore ratombodyiwa neshumba, taita breakdown nechitima chedu musango chemo. Saka zvanandimuudza kuti apa rakachipa tiketi racho just 5 rand only. So yeah, apa here we are still going to town, man, and I'm gonna show you the old trains again, because takapfuura nepane ma-old trains akudhara pasari peswa ma-bullet trains. Kwangu nezvitima zvakare zvakaitwa ngezvekuZimbabwe, uye zvichiriko zvakare wakanonoka, unowana kune zvitima izvozvo, asi zvitima izvi ndo zvinowanika kana uchinge wakasika zvakanaka. Izvi zvichiroti ukakasika unowanawo ma-bullet trains, ukanonoka unowanawo zvitima zvokumusha zvokuZimbabwe, zvomarasha, zvema-coal trains. Asi chandakafara nje kuti South Africa haina ma-coal trains, ingava ine new version ne-old version yema-trains, asi ose anoshandisa zvawo magetsi. Cherege muone tavada kusvika pane train yakudhara, muone kuti yakaita sei. Yeah, I hope you guys are enjoying the video. If you're enjoying, please like, comment, share and subscribe my YouTube channel for more content. So iyi ndiyo train yakare. So imo mutinge mune tumba mune dzimbomo, hanzi ndimo munorara imo vashandi vanoshanda kumazitrain ava. Mumwe nemumwe zviri ane chikontena chake chaanovarirwa akarara imomo, achigara imomo vakamera kuenda kubasa. Sezvakomana vachita kuenda umbangu, kudzoka umbangu, dzimweni dzenguva pamwe havatodzoki kumba vachitakura vanhu. Saka ndo dzimwe dzetrain dzakare dzakatsva dzakamira kunjanjuka. Yeah, that's what they say. There's another one going to Bellevue, passing through Goodwood. Yeah. This one is so nice. Even this one, it's a bullet train, right? Yeah. Excuse me, let's see. Yo, this one's so nice. So where are we now, Maji? Right now we are so free, right? Yeah, man. You got 2 stops. You got Woodstock, Yeah, man. then Capetown. Yeah, man. Peace out, Maji. There's a sign there. So free, bro. Let me check it there. Okay. This one, bro. This one is the dangerous one. The old train. The door doesn't open, so you're gonna open it yourself. You push it. Yeah, you're gonna open it yourself on this one. Yeah, that's the main. That's the main. Yo, it's for YouTube. Yeah. So he's always in train. Yeah, you see this guy, he's always in trains. He's always in a yellow train, asking people for like subscribers on YouTube. Every day. Every single day. He's never on this train. He's always on this one. Yo. This nigga's crazy, man. And you do not even have any one video. He doesn't have content. He doesn't even have a content. This nigga's but he'll be forcing people every day to subscribe. Subscribe. Yo, man, what's that now, man? This nigga's crazy, man.
So apa tangada kutosekedo mukomana anogara ari mutrain achinetsa vanhu everyday, anongomuka ogeza opinda mutrain kuti anonetsa vanhu kuti vasubscribe. Apa haana kana content yaanayo zvake payoutube channel pacho, anenge achingofosa vanhu subscribe mayoutube channel, subscribe mayoutube channel. Zvakaoma vedu himi zvatechiona matrain. So apa tavada kupinda mutauni, tavapadhuze kuti kusvika mutauni apa tagara tapinda pane tunnel yekuti rengi ichinopaka train ichinopaka parengi padzinopaka padzinogumira pabhasi mutauni. So apa yakunomira train sezvamakuona kuti yakudzora speed. Aiwa kapa ndimika zvangu mhofu, ndakunobuda zvangu mutrain umo ndichizvinzwa zvangu ndichisvida ako mofu anosvida zvezvavawo. So apa ndiri kutaura kuti aiwa vanhu tasvika zvakanaka chose, tasvika tafamba zvakanaka. Musanyeperwa mutrain umu, hamuna munhu anokubata, hamuna munhu anokurobha. Musanyeperwa, train iyi hainonoki, inotofamba iyo kudarika kuya pane makombi because it's a bullet train, so it's faster than taxis. Ndiri kutaura vanhu kuti aiwa train ndo yakanaka, the best train I've ever used. Apa ndotenge ndakambouse train. Saka apa panachiti tasemuone matrain akazvinakira. Vanhu munofanira kuramba muchishandisa matrains because anofamba zvakanaka chose. Saka ndakuudza vanhu apa kuti please subscribe, like, comment and share this video kuitira kuti inini ndirambe ndichikupai mamwe mavideos akawanda, nekuti next videos angu ndirakuenda zvakare kuma 1-star restaurant. Ndashandisa 1-star restaurant, ndinoona topiwa maservices api. Ndirakunoshandisa zvakare ma 1-star uber drivers, ndinoona ndopiwa maservices api. Ndirakunorara zvakare kuma 1-star hotels, ndinoona kuti ndinopiwa maservices api ndirikuwo, nekuti inini ndinokwanisa kuita zvinhu zvose kuitira vanhu content. So guys, apa takunokuradzai tichinobuda sei. We here, man. We chilling at the train station, man. Chilling with some cool people. Yeah, man. Shout out my nigga Trey. Yo, man. Do the fullest, man. The fullest, man. The fullest, man. So yeah, man. Now, so we kind of going to do what are we going to check out. So this one's a robot. All those trains, man, bullet trains. T1. Anzan. Alfa don't tura pana papa baby train pana. Do pakapenga manje pana. Vanomuratidza scene rakwanzi. Apa ndopa defaulters desk. Defaulters desk. Kana unobhadhara. Okay. So you can pay cash there. Yeah. So guys, one train from Capetown to Balba via England will depart on Carbon 11. Thank you. No one will rob me the train. The train will save us speed ever. So guys, make sure you watch the video. This one is very dangerous. It's a dangerous place. So we just want to cut off the cams, man. But anyways, guys, if you have watched this video till this end, please like, comment, share, subscribe to your channel. Thank you. Give the one, man. I told you the next videos I'm gonna do. I told you if you give me the chance to watch my videos, if you give me the chance to Zimbabwe, I'm the best YouTuber in Zimbabwe. You YouTubers in South Africa, I'm coming for you. Ghost, I'm coming for you. I'm the God, I'm the best one.